Kulendi. Those who have intended to harm this God-given country shall be punished threefold. Ndarisimira imone action. Ndoda kuti muchikuona action chete muchanakira. Msoro wa mbuya wako. Yamakateerera kudai so panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Mukaona ndaya kudai so, a lot is going on in our beautiful Zimbabwe. Unoziva kuti zvinhu ukaona zvakusvika pakuti hamuchaite muchihwande hapasina kuhwanderana kana kuti kunyarana. Ndo patinenge takuti aiwaka panoda kuti nyaya iyi itaurwe zvigadziriswe. So ukaona ndaya kutaura nyaya yakaita seinei, even kana iwe uri ungava wekumasero, wekumachinchi, kwamunoudzana zvekunyeba, kwamunonyeberana hanzi zvoto zvine mazera, uyai panapa tikudze nyaya dzekupati kwenyu. Kana uri munhu weZanu PF, kana uri munhu wemuZimbabwe, come ndikuonesei zvinhu zviripo, mamiriro akaita zvinhu panapa, right? Inini ndiri kuona kunge VP Chiwenga vari kupinda pama1 because gore rese raperera kwakune team wave revanhu vaigadzira zvavaigadzira, vaigadzirisa zvinhu, vaikambena for VP Chiwenga, kubva kune list ana nyoka yemabhunu, ana mudhara bombshell geza, list racho rakakura, ana maoko mumasariro, popularly known as Traore, vaigadzirisa zvinhu vachikambenera VP Chiwenga. So Mnangagwa haasi kutora machances panyaya dzese dzaiitika idzodzo. Mnangagwa akangano. I always tell people kuti Mnangagwa doesn't forget, Mnangagwa doesn't forgive. Now dauti muone nyaya iri kuitika panapa, tozo explain tichionesana kuti what exactly is the meaning of this. Panapa patsamba yake i press statement yekuenda kuleave kwake akataura kuti zvoni Vice President Mohadi will stand in for the president from 23 to 31 December 2025. Thereafter, Vice President Chiwenga will act from 1 to 13 January 2026. Vice President Mohadi will resume acting responsibilities from 14 January until His Excellency the President is back at work in the early part of February. So murikuona here panapa nyaya iri kunyatsoitika panapa, iri kunyanyonetsa pazvinhu zvese izvi kuti zvoni Chiwenga ari kupiwa only 13 days, yet Mohadi ari kupiwa something like 27 days dzekuacta, dzekuti ange ari acting president. Ndozviziva kuti vazhinji hamunyanyozviziva nyaya idzi kuti chii chinombonyatsoitika pakuacta pakuva acting president. Ndapi chances nezvinhu zvinogona kutosara zvikaitwa nemunhu ari acting president, because iwe uri president hauzoti uri padeni kuti but ko sei wazoita izvi, sei wazodai so pane zvinhu zviri kutizwa panapa, zvinhu zviri kunyenyeredzwa naMnangagwa, ende zvinhu zvekuti zvakatariswa naMnangagwa zvekudaro. Mnangagwa haasi kutora machance, ndo zvinhu zvandoda kuonesai. Nekuti panapa chiri kunyatsoitika ndechekuti Chiwenga is a direct succession threat and Mohadi is not. Chiwenga tinomuziva tese kuti is a former army commander, key architect of 2017 coup, popular within security forces, viewed inside ZANU PF as neutral successor to Mnangagwa. But Mohadi by contrast, he had no military base, no strong function, and Mohadi is politically dependent on Mnangagwa. Saka murikuona kuti ipapapa ndope chekutanga chatanga chatariswa naID asati aitoenda kuleave kwake kuti inini, because he is just a good placeholder takamutarisa. Now chiri kunyanyoitika panapa, chiri kunyanyovhiringidza vanhu, because ndaona kuti ndoziva kuti pese panotaurwa nyaya idzi, a lot of people will be like, because zvinonyanyori nebasa reiko zvekuti va acting president zvacho, because munhu agara uye anenge achingodzoka. No, zvine basa, because in Zimbabwean politics time in acting president matters, because it allows one to chair cabinet, to command security briefings, to influence state institutions, to build legitimacy as a de facto leader. By limiting Chiwenga as acting days, Mnangagwa preventing him from normalizing authorities, blocked momentum towards a succession narrative, reduced opportunity for elite working,
saka muri kuona kuti chigemu chakaonerwa nzeo tikada kungomudai so uyu anotikwadzisa mukomana uyu nekuti pafunctional balancing inside ZANU-PF is split among military aligned allies. Chiwenga camp, Mnangagwa loyalties, business, oligarchs, old guard, party structures. Giving Chiwenga long acting periods would alarm Mnangagwa's loyalties, strengthen military function, destabilize internal balances. Murikuibata nyaya yacho. That's why Mohadi is a tingati chiko. I think let me say Mohadi is just a safe placeholder than Chiwenga. Ndo nyaya iripo because Mnangagwa acha trust Chiwenga zvamchose. Nezvinhu zvanga zviri kutoitika mugore rese iri zvekuti ana Mnangagwa ndobuda kutodedzera kuti isusu leader wedu ndi vice president Chiwenga. And vamwe vakambotry vanoshanda Mnangagwa kuti ngatirowe bhoki toda kutsvaga Geza wacho tikarowa bhoki tinobva tazoziva muridzi wabhoki ndiani. But vakatry by all means, vakaita zvese zvavanofungidzira kuti vanokwanisa kuita, but vakatadza kubata Mudhara Geza. Up to now they don't even know kuti Mudhara Geza anyatsori papi. Pamboitwa chaya chekuti vanhu vaitarisa kuti Mudhara Geza ari pakati, Mudhara Geza ari South Africa. Why? Because ex hendo yake iri kutaura kuti munhu ari in South Africa, but they tried everything but hazvina kushanda. Vamwe tombotaura kuti aiwa tinongona kumuwana tikada kunoningirikina. Saka izvi zvacho zvinonetsa vedway, zvinonetsa zvacho tikada vakada kuswera vachinotemeseka musoro. That's why Mnangagwa is very careful panyaya idzodzidzi. Haasi kutomboda Mnangagwa atopa Chiwenga madays mashoma nekuti Chiwenga is powerful, popular within military and a credible successor and therefore dangerous. Mohadi is none of those things. Ididi ndorara vachikukupamba izvi zvimwe, but ndo zvinhu zvinenge zvichiitika pamhuri yeZimbabwe, ndo zvinhu zvinenge zvichiitika panapa, mamiriro akaita chinhu chacho. But yana Mnangagwa here tisiye, because atingaswerere nyaya 1. Ndatokuonesai zvinhu zviri kuitika kuti Mnangagwa ari kutyira kuti Chiwenga anogadzirisa zvinhu akatonikina mastreets ake akatonikina. But now let me go pane imwe nyaya iri mumastreets izveso, nyaya yaCharton Wende. Yes, pari kunzi Charton Wende will join ZANU-PF a free agent next summer once his current contract runs out as member of parliament. Negotiations are underway. Wende, as part of his contract, when he joins ZANU-PF, he will give ZANU-PF all that information about NC. NC out on the chamisa, by the way. But zvinhu zvake maybe it is because of my statement ari kutaura kuti kana any political formation ichada kuzouya, any vehicle for change ichada kuzouya, haifanira kuita mistake yekubhana kana kuti kubvisa zvinhu zvakaita senational anthem, zvinhu zvakaita Zimbabwean bed nezvinhu zvakaita hanzi liberation history and legacy, ndanzi haifanira kubvisa zvinhu zvakadaro. But nyaya yakuitika inyopa vanhu ndekuti imimi munotaura kuti zvonipa vanhu vese varunzi vakarwa hondo. Out of all the people mutudza kuti Mutsvangwa anga ari kuhondo, ndo zvinhu zvinenge zvakutaura vanhu vanozodhauta, vanhu vanotanga kuzoonera chidhiri kuti but imimi munenge muri kuti draw mese imimi. Ndokana ndichitaura nevanhu vakawanda, unonzwa umwe munhu achikudza kuti inini ndiri war veteran, ndakarwa hondo. Obvunza kuti okay, mukuru wangu, how old are you? Kana muri kuti makarwa hondo mune makore mangani mukuru wangu? Unonzwa munhu achiti ndine 60 years. Chotati okay, let's sit down, tite maths right. Zimbabwe yane 45 years abva kuindependence. Saka are you telling us kuti imimi hondo yakapera mune 15 years? Saka tobvisa makore akarwiwa hondo, kokaye yakarwiwa makore mangani? Manga mune makore mangani ipapo? Utonototi munhu anga achitori a toddler zvake ekutoti akatobata akamira nepfuti aitomira akatoenzana nepfutiso. Otaura kuti munhu just nigrine. Saka zvinhu zvese izvo vanhu vanenge vachiziva zvo kuti vanhu vazhinji mbiri yavavenga mbori yechiko yenzi magandanga vari kuita sei. I love and respect vanhu vairwa hondo nemoyo wese. But papanda vamwe vanagudza mudungu engonzi mabhinya magandanga achikerere mukoma vanhu vakatotanga votodzvanyirira vanhu famba muchidya mombe dzevanhu. Hatisi kushora zvimwe zvibati zvizhinji zvacho tinoshora. Vanasikana vevanhu vakararwa nekurarwa, vamwe vatoziva nababa wavo up to now.
tanzwa nekutotsvagira vamwe kuti ana baba chakaenda nekupsaka zvinhu zvokuti that history yeah. Kune vamwe vokuti vakanyatsorwa hondo but havana kana chavakabenefita up to now, havana kurangarirwa why vakanhongana vanhu ava pachitsotsi chavo, and then the next thing vakutotora pakanzi hondo vakubva kuti zanu ipapo yakutanga nikini zanu ndo yanga iri ndo varwi vehondo vega vanhu vemuzanu chete andi mukuzviona. Saka ndo dzimwe dzenyaya dzinodzoka dzonetsa, but that is the reason why uenda kunzi because auda kupindira nyaya dzimwe dzaasingaziyo. Nyaya iri too sensitive kai yekuti haisi yekuti ungangonhingira iwe ungatozoti uri wo veteran ne 60 years ndichi chakadaro izvozvo banga rohondo yacho mune makore bata imedzi roi calculator mana munayo macalculator woti tanzi taizodaita handidi kuti todzinzwa nyaya idzodzo because mamutori kumusana muchiberekwa makore ese yazorwiwa acho, saka manganotanga unodirwa that decision mune makore mangani. Mwana anenge ane 10 years kana kuri kuchikoro grade chi wotaura kuti mwana anenge ari kumagrade 5 grade 6 unzi mwana ari kutoenda kuhondo grade 4 unzi ari kutoenda kuhondo ndosaka mutoa ndozera ravakaenda vari even wo wakatotarisa a 10-year-old child anokudza kuti akanhingina chii chaakaita ipapo. So these are the reasons iri kuzotariswa so wende ari kunopinda muchinhu ichi because pane imwe nyaya is like I don't know kana ndakamboitaura panapa but dzimwe nyaya dzokuti takangodziningina takangodzishafa mumasherefu hanzi ma-MP ve-CCC pairohwa ma-recourse nashabangu pepe hanzi vaigara maitirwa ma-negotiations a week before kuti nhasi parohwa vanhu vakati varohwa nerecall then vamwe vese monzi vakomana maconditions edu akamira akadai uyai pano ende vanhu vacho vaigenga raita zvinhu izvozvo ndana wende ndo pavaenda unobvumirana nema-terms and conditions vavo woti ndoda kuzonorwisa ndoenda kukoti zonzi guys muri kuwaste time simba ratinaro rakawandisa hatimisike pachinhu ichi imimi uya musaine ma-terms and conditions ndo api ma-terms and conditions vatotoziva kuti uchange uri munhu wezanu uchishushandira zanu like izvezvo chitarisa zvakuitika it's either pafa MP we-CCC kana kuti paitwa sei MP we-CCC achingonzi afa chete pari kubva panopinda pakanzi by election pari kunopinda wezanu because ava pasina vakapinda netagi netiketi rachamisa like ndakaseka musuno apo kukulumana kumwe munhu akunoisa logo rachamisa uchada kuswera uchinyebera ana akapusa mukore uno asiri kuziva kuti chamisa haasi kuita zvepolitics handiri mukuzviona. Saka nyaya dzese idzodzo dzinyaya dzekuti dzinenge dzichiitika vanhu vachiona zvavo nyaya dzacho vanhu vakadzinzwa zvavo kuti okay mimi ndo zvamakaita ndo zvamuchada kuzoita panonetsa panotembesa musoro but muri yeZimbabwe thank you so much for watching mangwanana ndoziva kuti vazhinji muri kugadzirira nyaya dzeXmas tingoti merry Christmas guys magifts totomadawo umwe anga achindibvunza one number ndifona iwe munotodawo machristmas gifts why not ndokupai namba dzangu muno you know what to do mongo ndi wire but for something man kungopana nama gifts is something good because inini as always ndagara ndiri munhu anongopa vanhu magifts but handingazovharira vanhu panze kavanenge vachida kundipa machristmas gifts ndokupai namba dzangu idzo munadzo unongotaura neni shamwari uya tikupe christmas box yako chii chanetsa ipapo hatirambe zvinhu zvakadaro zvinhu zvingori good because ndoziva kuti gore kubva richitanga tanga tichingospakana panapa tichingoonesana tichingoudzana zvese zvinenge zvichiitika so it's always good kuti tinikirina patineti tichinikirina sometimes unenge uchitomborisika zvimwe zvakawanda. Ndichazokuudzai kuti gore rangu rineri ranga rakamira sei promise kuti ndichanyorova documentary racho ndogarira pasi ndonyatsokuzivisai gore rakatanga takafamba so zvikazodai so kuti tisvike patasvika nhasi. Vari muri yeZimbabwe sekutaura kwandambozviita kutenda ndatenda ndikati thank you so much for watching. Nhasi ndisati ndabuda zvangu ge ndishandise mukana wekuzivisawo vanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits. Mazuva ano zviri easy. Pane kambani inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana mukoma Owen. Vanhu ava ndo vega idzi ndo shasha idzi pakuregistera kambani wekuvhurira FNB business account. Zvonofanira kungoita chete iwoka kutora namba dzavo idzi wotaura navo make sure kuti une passport yako iri valid yonoshandisa iwo. Zvinhu zvinobva zvaita se zvatokufambira. Gore ratopera kudai so wanawo chaunoitawo chaunoziva kuti wakaitawo ichi wakashandawo chinobatika zvinhu zvotokufambira. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Utaure navo vakubatsire vakuitire and advantage yekushanda navo au need kutravela kuenda kwavari ikoko vanokuitira vari kwavari iwewe
uri kwauri ikoko zvinhu zvobva zvototanga kufamba. Saka gara wavabata rova screenshot kana usati wapedza kuseva nhamba idzo ndisati ndarova pasi. Ndosaka ndaitaka kutora time ndakareisa flyer racho kuti musaita se musarasikirwe nenhamba idzo dzedzi. Kana mapedza kutora nhamba tiri kuti have a good day.